Tambovunza mubvunzo wekuti 2 squared zvorevei, 2 times 2, tikabvunza kuti 4 to the power 3 zvorevei, ungati 4 times 4 times 4. Bvunzo wangu manje wawekuti ko tikati 2 to the power minus 2 zvinorevei. Okay. Tichazviita kuma-laws of indices. Ndoda kungoita conscientize you. Is it going to be No, negative 2 times negative 2? nope. Zvoreva kuti 1 over 2 times 2. It's a Correct. beautiful language. Mathematics is a language. Ndozva Yeah. zvinoreva. It's very beautiful. 4 to the negative 3 saka anenge iri chii? 1 over. They say ikangonzi to the negative power, it's 1 over something. So it's 1 over 4 times Right. 4 times g 4. Times 4, right? Saka it's very important you know this. We don't need to prove nothing. We just Okay. you have to know it. It's not like pamakadzidziswa kuti tauti mama, mukabvunza what is the etymology of the word mama, rakabva kupi? Mama ndimama. Saka it's Yeah. so much happens in mathematics as a language. It's a complex, very complex language. Some things we have to learn them, full stop. Zvokuti zvakabva kupi Right. haisi zvatowangana.